Spokesperson wa President Emmerson Mnangagwa obuda achitaura kuti hapasisina mukana wekuita hurumende mubatanidzwa kana kuti GNU yaisimboitwa yakajairika mazuva ese. Kusangana zvekare kwataita paKulian TV. Muri yeZimbabwe ndadzoka ndine nyaya yakaswera ichitenderera paX parikutaurwa nyaya nekuya anoitwa Gift Mugano aitaura achiti ko ngatimbomira zvemademonstrations zvese zvatirikuita izvi timboita zvatakajaira senyika yeZimbabwe nekuti tikabatana zvinhu zvinowanza kutifambira nekuti takambobatana kumashure uko panguva yana vaJoshua Ngomo nava RG Mugabe panguva yekumashure uko zvinhu zvakatofamba ende tikazobatana zvekare panguva yana RG Mugabe zvakare nevakomana veMDC vana Morgan Richard Tsvangirai the late. Asi papo vari pakati pekutaura zvinhu izvozvo pakazongobudikira vaJoji Charamba vakupindura mashoko iwayo akanga ataurwa navaGift Mugano paX vachitaura vachiti Professor, here's my honest view from inside. Nguva yataida nhaurirano yakapfuura, that's the truth. Those keen on talks took up the chance communicating with the state. Those who choose to stay out of dialogue because of cheap advice from you, Advocate Fulcrum, will remain outside the circle of dialogue. So ndo mapindurira aita achiti kune vaida zvedhialogue takatombovhura mukana asi hapana akada kuuya vakada kuteerera maadvices kubva kuna vaThabani Mpofu rinova lawyer Advocate Nelson Chamisa havana kuda kubatana vati mukana wangambenge uripo wekuti vanhu vauye titaurirane asi zvakatodarika iko zvinezvi chikepe chacho chakatonyura kudhara takutotanga takutoenderera mberi nematongero atiri kuita nemadevelopments ari kuitwa munyika. Zvinhu izvi zvakaita kuti vataure izvi vanhu vari kunge vakuisa pressure nenyaya yemademonstrations ari kuthreatenwa kuti ari kukwanisa kungoitika anytime munyika yeZimbabwe. Ndo zvinhu zvakaita kuti pazotanga kuitwa nhaurirano iyi pachinzi ko mademonstrations ese ari kutaurwa kuitwa tikambomira tikaita zvekubatana zvatakajera kuita nyika iri pairi ko zvinezvi nekuda kwehurumende dzemubatanidzwa dzekumashure dzine zvadzakakwanisa kucontributa muZimbabwe kuti ive pairi nhasi. Ndo pavazotanga kupindura mashoko vachitaura kuti nguva yekubatana yakapera, nguva yataida vaida kuuya vakauya vanga vasingade vakaregedza. Ndo nyaya yacho muri yeZimbabwe ndanayo ndakakubatira zvekare nhasi pachannel penyu kusaziva kuti imimi makatarisa nyaya iyi muri kuiona sei.